nyakuya acho anakuya kudala nyashora nyaya yauya nemutsafa nyaya ndeyekuti ndinoda madamages emwana wangu uya nembo dzako chitupa nemari yedare ari mutsafa una kunge vati madamages omudai chii simudzaisvira ta nambo chete zvakwana nyaya yakanga yatongwa naishe Maparura, saka akanga anzi abvise zvanganzi abvise ndomba aramba ndokubva ndazonzi iye apinda munomu tabva kwashe Maparura ino ikoti kana munofanira kunge mine maclaims enyu tautokubvunza kuti muri kudei madamages acho. Mombe yakanga yangotongwa ndiyana ndichigona kwasi munhu akanga agara mwana wangu mombe imwe chete wari mwone mwana wangu ane mwana wangu titaurai nhoroondo yacho kuti vanyore wakadanana rini, wakagara wese kwemakore akati, wakaita vana wakati. Uye mwana nyanozana anonzi Grace Mustafa chitaura inyanyu aki munyakuya akatora mwana wangu mvura 2020 akagara naye makore anokwana kuita 3 nemwedzi inorauchira. Saka zvadaro ndakazoona hanzvadzi dzake dzauya kumba kwangu dzikuti ndakauya nemwana wenyu, ndikati munogouya nemwana wangu seiko, murume wacho aripi? Zvikanzi ati zvachazouya mangwana. Ndikati aiwa zvemunodzoka nemubhana wangu kumba kwenyu nokuti ndokwandukuziva kwaari. Zvichinzi raiti isusu takudzoka mwana wenyu, ndindoka ndasimudzawo mwana wangu panguva yacho. Ndikati dzokera nevanhu vako kumba kwavo uende mumba memurume wako. Hapana kuzosvika naye kumba kwavo wachibva wamurowa munzira achibva anotizira kunomwe madzibaba wavo anonamata naye. Nyaya yanga iri kudare kwashe Maparura. Wazonzi nashe Maparura enda munotsvaga mwana wawanzwa makamuitika akaenda makamurowa kaidi achibva andiudza tazo mwana kwaari, asi ati ari kuda baba wake kuti auye kuno kudare. Ishe ndobva anditi vanhu vaiva kuti mwana wako wamuona, saka mwana wako ari kuti hanzi ari kuda iwe baba kuti auye kuno kudare. Wachibva anditora ndikataenda kuti vanhu vauya nemwana wangu kudare kuya kuya. Ndichinzwa Mustafa mwana wenyu ndiye uyo aonekwa. Saka chimwe chinhu chakava chii, ndikati vakawo ishe munhu akatombogarawo kane mwana wangu achimuita mudzimai kwemakore 3. Ishe wakanditi hameno, saka mafunga kuti kudiwa Mustafa. Ndikati haina ndafunga hangu kuti handipowo mombe zogarwa akaita nemwana wangu makore 3. Iye achiti abvuma mhosva yake bva apiwa mazuva ekunzi auye nepfuma yangu. Taisvika mazuva ake asvika, ini ndasvikawo iye kakauya nemadzikoma ake nehanzvadzi dzake pandipfuma tirikuteba tichibva ndarohwa nehanzvadzi yake iye apa. Zvichinzi enda akondomhangara kwaunoda. Saka ndakauya urusi wa20 ndakaripota. Saka pandazoona meseji yapinda zvemufoni zvikanzi aiwa munhu wenyu akumbira dare kuti rimupfudze mberi ati zvana mari kuri wasvondapfuura iyo. Saka yakanga yanzi itonge musi wa 14 Juni pano 14 Juni makauya ndopandakauya ndichibhadhara mari ye$70 ndichinzi izvo kana vamusi wedare vouya ne$10. Saka date ranhasi akanga aripuwa here kana kuti chii? Nokuti ini ndaive ndiri mabhara tione kuti haisiisa kumadates here kana inoda Robert nzenemutani oeka chinzi kuti hapana kuita mixup here madhesi zvaronza akakumbira nekuti tinozopa judgment pamwe ouyawo kuti ngoti hano ndakanga kumbira ndozvatoda kuti tiestablish tokati judgment yedu inge yakaswa ombeyo handiti mbudzi mbiri mbudzi 3 nemombe ngani ingaini mwana akaita ngani munesanga nemwana wake aka nemwana wake asi wacho asi wake akasaka mbudzi mbiri nembudzi
Costa yenye mazuri malire. Pakutanga kuyandisikirwa risiti $70 mangwana. Kana zvinzi musi wedare unouya $10 saka ndakubvisa $20 kozoti bhazi randakakwira musi wokutanga ku284 $10 saka ndapedza ndotapesa yechikafu hatisi madhora echikafu magara muya nenguva yenu kuti Ukasaya unofara. okay. Next.